Sekuru achapona. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ase mabasa. Mabasa izwa. Atingati mabasa yakashata, mabasa akanaka chaizvo. Tinongotenda kuti Mwari kana achiponesa vazukuru tinotenda kuti Mwari varipo. Ende tinongotenda pashoma pari kusumudzira Mwari nepashoma pari kuponesa Mwari. Tinongotenda moyo werudo netsitsi tirikukumbira ichocho. Anditi. Tichitesa sekuru October, November, December kune vamwe varungu nguva ineyi tinoti varungu vazhinji vanobva vati ndo festive season. Vakawanda inguva yavanotanga kuronga kuzorora kuti aisusa kuzorora nekuti tinenge tashanda gore rese. Imi mosekuru gore rakunopera mashanda ogore rese. Saka pakuzorora panenge pachita vana vamwe vachibva kunze kwenyika, vamwe vachibva kunzvimbo dzakasiyana siyana muri muno muZimbabwe vachiuya kana tomboti muno muHarare vachisangana nehama neshamwari. Imi sekuru muchazenge musingashandire panguva ino kuti mutimema kuti ini ndashanda gore rese rinenge ndakatobva kuna South Africa, ndakaenda kwaMutare, ndakaenda kwaMutoko. Saka yangu yekuti ndizororo nemhuri. Ndakubvunza apa kuti ndizive kuti vari kuronga kuuya sekuru vangakuisa here muprogramu vachiti aiwa panguva ino yatiri kunozorora yefestive season ndonguva yatichaona mukana wekunosangana nasekuru achapora tobatsirwa. Isusu nguva ino yatakatasana yehoride hatina patinomira. Isusu tinongoti kuberekwa kwatakaitwa tine nguva yekunamata, ndosaka padei pega pega tinowana nguva yekuenda kumazikiti nenguva yekuti tinowana nguva yekudzikamura. Saka isusu nguva yedu pazororo rikuya reChristmas kana nezororo ripi isusu tinenge tiripo. Asi atingatala kuti pane patiri kumboti tikuenda kuChristmas chivanhu hachina Christmas, mishonga yatinopa vanhu hapana Christmas. Isusu takafana nechipatara. Ndingati inini wacho ndini ndisingatotiendi kundozorora, asi vamwe vese vanobatsiridza akati ndoda kuenda kundozorora sanhasi kana kuti chero Friday. Isusu maFridays tinozorora. Saka zuva rakakurisa siterekerera remusi weFriday. Saka kuzorora tagara tichizorora. Pane pamwe pokuti tinotombosangana nemiedzo yekuti unoti nhasi ndakaneta miri yangu haisi kuti nditendere kupinda mudare. Vazukuru vanongoza kuti nhasi sekuru tiri kuedza kuti vatsvaga havako kudare. Inyaya yekuti tinenge tambonozorora. Saka holiday yese kana pasina chipingaidzo kana pasina zvinonetsa ndo nguva yekuti nokuti mumwe anowana zororo nguva ka1 pagore. Saka nguva yaanouya iyoyo anotiwana tiripo. Hapana kwatiri kuenda, tiripo padare pano. Asi chinhu chatiri kuziva ndechekuti tichachinja place asi tinenge tiri muno muHarare. Nokuti pari zvino so tiri kutsvaga nzvimbo yakatisunungukei nokuti nzvimbo yatiri kumadzimai nevarume paita pafange pagara padhuze. Saka tiri kutarisa kuti ichochocho tiwane imba yakasununguka yekuti madzimai kana vakarara uko vanouya vaya vagare nzvimbo yakasununguka. Saka so ndiri kutsvaga pekuti ndiwane pakatisunungukei nepanokwanisa kuti munhu akaisa motikari yake towana vanotichengetera motikari dzedu kuti vazukuru vedu vasaone dambudziko, powana kasecurity kanochengeta matambudziko iwayo. Nokuti panguva yezororo kune zvakawanda zvinoitika. Saka kune vamwe vari kuuya nekugara kwatakaita. Vazhinji vamwe vacho vakutoti sekuru titsvagire imba yekuti tigare bhozi tochida kugara padhuze nemimi titiwane kushandisa mishonga yedu. Saka isusu tinotopesa tatsvaga. So ipapa tine room yatinoti tane 2 room dzati kuti vazukuru nevakadzi ukuvarume. Kwete panapa imwe futi yatakatsvaga kuti tichi pawane space yakanaka. Saka alhamdulillah rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala avana kumira. Saka tiri kushanda nevazukuru, tiri kubatsirana navo zvakanyanya. Anditika. Tinotenda sekuru. Ndiri kuona nhasi tasangana nemhuri ndabenge chiti munyi natete vanga vari kuti vabva kwaMutare. Ndizvozvo. Ndimi mavagamuchira. Dambudziko rasumudza kwarisapi. Kwarisapi. Dambudziko rasumudza muri vachimbotione mwinyi rakamira sei? Dambudziko rasumudza mai ava idambudziko nerwadza. Vabva kwaRusape vakausvika marimwe zuva. Chinhu chinosuwisa ndechekuti munhu kana akagara ari pakati pematambudziko ari kusangana neurwere kuvana, akusangana nemagariro chaiwo yakuvatambudza, pamusoro pechinhu ichocho vatorerwa misha kwete musha. Nokuti inini kana ndine mwana wangu kana ndine munin'ina wangu tese tavakaimba
so pouya mumwe munhu anoshanda muhurumende oti ndakukutorerai musha saka zvinhu zvasvika kuti sekuru kuti madhimoni here kana kuti chii tikati aiwa isusu seachabola tinoshanda navo vakuru venyika vehurumende tinovapa nokuti kana chinzi n'anga hatisi n'anga dzokuti hatitaure zvinoenderana nekuumbavha mbavha yakasvika panapa tinotakura mbavha isu hatina jeri nehurumende tinotakura mbavha kuendesa kupolisi saka isusu mai ava vapawo chichemo chakuti inini tarisai zvandiri ndiri kutiwa ichi neichi saka vatipa mapepa yavo tikatarisa mapepa yavo madocuments yose edzimba aya so mapepa aya yari kuoneka kuti mumwe munhu anoshanda mukansuru anoasainisa pasina chibvumirano ende havagone kuverenga kuti avaverengeri angozotisaina saka asvika panapa dare raona kuti aiwa munhu uyu imbavha saka vaenda kukoti onzi endai munowirirana saka takati aiwa mbuya hakuna kuwirirana kwakadaro zviri nani tikasekuya kwamaita iyoyo nyaya iyoyo tinoishambadza kuti ioneke nevanoshanda vakuru vemakansuru kuti zvinoitika here izvo zviri kuitika pachembere dzakadai saka chembere iyi mangwana munozongona chembere yazosungirira nekuda kwokubiriwa imba bosi munhu akakutengesera imba akutume futi kunotenga imwe imba akubvisire chimwe imba yako alhamdulillah saka chinhu chinorwadza urwere amai vasangana neurwere mhuri iri kusangana neurwere mumwe rufu saka chipekuenda vashaya imba yaenda vana varwara vana wafa saka achabola titatisei tatarisa dare yedu tikati no dare havana pekutangira mbuya so isu tikati aiwa hazvina moswa ngatitaure nhau yenyu ruzhinji remuno muzimbabwe kana kuamerica kana kupi vakunzwei kuti ndo zvamakaitwa so zvikabuda izvozvo vamwe vanoona kuti vanokubatsira sei isu tichikubatsira iwo alhamdulillah aiwa ndizvozvo rega ndimbonzo wavo kuna vanga makadi tete tiripo amai makadi tiripo izuzu kuri sei kwarusapi kwakanaka imauya kuno dai kwakanaka maiti chanyire here nzvimbo yakanaka asi isusu ndisu tine matambudziko atinawo tatambura baba ende kutambura chaiko kwekutoti ini ndakafunga kuti tirambe takagara izvo tiri kunzwa kuti kune vamwe vanobatsira ngatimboendewo ikoko tindoonekwewo tinoramba takagara tiri mumba tichingoparara tichingorwara tichiita zvatiri kuita izvi endewo kune vamwe tinobatsirwa saka pakutanga wanhawa kuya kwakaita ndakafirwa nemurume wangu murume wekufa kwakaita mwana musikana akazofa futi akadarika uyo wa83 saka murume akafa gore ripi akafa gore ripi kana mchiri kunyora gore ndakuda kukanga no pakana saka musikana abva azofa saka munhu yanga ari wekumusha kwedu kwarisapeiko kwasanoshanda mukanzu aiwa akazoya unoti pamba ngapatengeswe akati zviri papa ndezvekudai so ndongoya mumazvisa akazvimba muchingochema regerai kuchema zvaitika zvangoitika ndika zvinondoita sei apa ndiri ndega zvikanzi regai ndikubatsirei ndokutsvagirai munhu anotenga panapa ndikati kana atenga ndozodini zvikanzi aiwa tokutsvagirai purani yekuti muite imi moendonogara kumusha maendogara kumusha munotenga mombe dzenyu motenga chigayo moenda unogara pamusha saka ndikati inani chandichaziva nekuti ukafirwa munenge utodawo mwana anokubatsira saka ndikati pamwe iye zvarutaura zvinoshanda zvechokwadi akaita sekundibatsira abva auya ndendingori ndega zvikanzi hendei kukei mundopiwe mari akangoti hendei kukei ndikati kwakanaka here zvikanzi aiwa hendei munonozvionera ikoko zvishuwa takaenda kukei tikasvika kukei kuya kuna baba wamwariyo wemadred wane madred marasta wakati inini ndiri kuda pamba penyu zvikanzi imi hamuna chamunotaura ndinotaura ndini saka iwo wangu achiziwana sasekuru nemuzukuru akatenga wachena iye namukoma wacho ari mukanzuru zvikanzi saka gogo zviri panapa ndezvekudai so munogona kuerenga ndikati handigoni zvikanzi mari iri pano ndeiyi wakachaja wega stand yacho iyoyo zvikanzi toita 12,000 watisainai apa nyora zita renyu apa mungatadzonyora zita renyu ndikati zita rangu ndinogona ndibva ndanyora zita rangu ipapo
zvikanzi mari pano ndeiyi zvishuwa mari ndakapiwa 12,000 naiwo zvikanzi chienda inawo wese warimo zvikanzi ndainawo kukanzuru munobhadhara chikoti chekukanzuru chakaita 3.7 hawana rusiti rwakandipa wakangoti hanzi tichangotaurirana tega mukanzuru imomo kuti chikanzurwe chikwereti apo watora mari zvikanzi kuda unobhadharwa kumagetsi singakani magetsi kwanga ma8 kunge 700 haachazivi risiti rwemagetsi wachibva wangondipa vandapa iwo waridzi wemari yacho vatadzokera kumba zvikanzi chenjerai kuti munogona kusvikirwa newakavhara kumeso ane mamaski mari yese ichitorwa ndikati saka ndoita sei zvikanzi isai mari pakanaka vandangosungirira paZambia mari vandasungirira muchiuno 12,000 hayange isisiri 12,000 nekuti takabhadhara magetsi nekuendesa kukanzuru iwo ndio waridzi wacho yemukanzuru asi kuzesa wakada kutonyera zvikanzi kuzesa hawabvuma zvaramba kuzesa saka kuno tichagadzirisa tega saka zvadaro so takumba mangwana acho vandafonerwa neyari mukanzuru zvikanzi Gogo muripo ndikati ndiripo zvikanzi uyai kuno kukanzuru musasiye mari vandatakura Zambia riya remari vandaenda naro zvikanzi Gogo pane stendi iri kutengeswa iyi Mugabe atipa ground iro riri kuti mayouth aende kubirthday raMugabe saka mari tanzi tinoiwana pa ground ipapa ground racho unoita mari zvikanzi unoita 1.5 ndikati saka inini muri kuti ndibve pamba ndonotenga ground zvikanzi wazukuru wenyu vanozoda kuwana pekuzogarawo vanozoda kuyawo muna muHarare ndati vandabvisa mari yepaZambia ndingori ndega ndandisina mumwe munhu vandabvisa vandavapa 1.5 year ndavapa 1.5 year vandaenda kumba vazofona mangwana acho risiti kana chi handina risiti handina zvikanzi Gogo uyai ne200 afona futi vandaenda nemari iri paZambia bedzi kudai zvikanzi munofambireiko nemari yese ndaingosvika ndovapa ndobudisa mari yacho yese kudai nanzi tipe 200 ndovandamupa ndopandakapiwa kamwe karisiti kakaita pingi sose yehembe iyi akuerenga ndisi kuti kakanyorwa kuti asi waita kuti pane nhamba yeyo anonzi nhamba yepamba iyi saka ground racho toenda nokutaridza izvozvo vatakwira mukamota kemeruni vataenda kuwachigumba vanotaridza stendi yacho kuti ndeiyi amapaonaka saka matsvaga vanhu vanopasakura wazukuru wenyu vanozoda kugara saka vandataurira wana wangu wakomana enda unosakura nemumwe panext door abva waenda unosakura watorerwa mapadza ese ipapo zvikanzi mari yamakabvisa haishandi shoma nemamwe mayouth zvikanzi edzerai mari apa kuti muone kutora ground irori zvikanewaya yekukanzuro tinokupai tinoona kuti tingaite sembo siyai zvakadaro takwetsa paya watorwa mapadza zvikanzi tinenge tichiita tichicheka kuti muone imi muchiitai kuti mutenge masimende nematombo chinyi muise box kudzokera paya kuona patowakwa nemumwe box ko handini ndipo pamakatitengesera here manonoka kuwaka tega tikutaridzei pamwe kwakwenonotitaridza pamwe paya patoiswa foundation futi kucherwa saka zvinotoita sei zvikanzi nemumwe anonzi Masango anogara kwachigumba zvikanzi Gogo ndichakutsvagirai pamwe ndipei mari yekuti ndisavhaye ndipe wanosavhaya mopiwa imwe stendi munozondifonera nhamba idzi nanhasi kumufonera nhamba dzacho hadzichaiti kusvika nanhasi saka vanhu iwawa wandakatengesana nawo imbawo wabva watanga kundimangarira kuti zvanzi Gogo ndoda kuti mundichinjire mapepa tauda kuti imba ipinde muzita redu nekuti iwo ndo wakaisa maroja avo ndo waritora mari dzemba saka zvikanzi takuda kuti muye kuno vandati inini kuno kumusha ingwa yekurima inei zvino ndikatanga kufamba kuyeko zvoita zvikanzi aiwa uyai kuno ndika ndiri kuuya handina kuenda wachingofona be ndiri kuuya handina kuenda vandazoenda vandasvika kumba kwavo kwarugara zvikanzi Gogo ndoda kuti tiende tese kukanzuro tobva taenda kwamakoni tindochinjise zita
Ndati baba ekuchinjisa zita zvinoita sehameno zvikaita nemhosva yekuti ndotarisa mari yandakasara ndinayo kuti ndo mari yandakatengesa imba here inini ndogara mutara newana. Zvikanzi izvo zvisiri zvangu baizvo ndibaba wayo. Imimi ndimega makatsotsana megana naJacob wazukuru wavo. Ndikati baba nditi wazukuru wenyerawo ende ini ndasingakuzivi iwo wazukuru wenyu ndo wakati uyai kuno sekuru wachikuona imimi wachiya futi kuno kwandiri wachindikuona inini ini hana kufamba ndichinditengesa kana mwana unewirana wari panext door awatozvizivi kuti imba ine yakatengeswa. Izvo wakandiita izvo handiti waifanirwa kuti watondiumbiridzewo semunhu ari kutambudzika. Saka kutambudzika kwandiri kuita handiti waifanirwa kana kunditengera hupfu nemuriwo kuti ndiwane chekubikira wana. Iwo zvino wandiitira zvinhu zvakadai wari kuti ndinogarepi zvino ndiri kutotambudzika ndotochazwa ndoisa kupi wana. Saka vanhu waiwa haiwa toda kutichinjira ngavatichinjire. Saka tapinda mukoti svika nekoti endai mundotaurirana. Vakakuendesai kukoti? Mapepa aya. Tabva taenda kukoti kuya zvikanzi nemajistrate munondonyorererwa mapepa kunze nakreki mozouya nemapepa musi wakati waitopa madheti papapo. Saka madheti aya tikaenda baba wayauya munoziwana here ndo zvamakaita here mainda zvamakaita here ndikati asi mari yacho wakadini wakatora. Zvikanzi baba ndiani ari kugara pamba zvikanzi ndini zvikanzi ko imimi maizobhadharisawo futi mai awa mari yekukanzuru yei zvese zvamakazoita ko oreti moti matenga stand paine gomba maizowadaidza futi kuti yaimuvhari gomba panapa. Kana baba zvinhu zvacho zvitaingoti chikwereti ndechawo iwo vanofanirwa kuti wavhare chikwereti. Ndikati baba ininika handina zvandichaita plus mwana wangu wandinaye musikana andakabereka nababa iwawa akuita sekusvikirwa so zvaakutaura so hazvichanzwisisiki. Kana ndibaba wacho iwawo here wakudaro ini ndoda kudzokera pamba ipapo ndonogara hangu ndiri panze. Kana iwo vanogara mbanga vagara havo ini ndinorara ndiri panze ndichibikira sadza rangu panze. Ndasafanirwa kuti ndibve inini baba wakanditi munogara muri pano ini ndikatanga kufa unosara uchichengeta mai. Mai wakafa ndiwo inini ndichasara ndichichengeta imi pano. Saka zvakaitwa nana Jacob hazviiti. Zvikanzi nawo handisi kuziva kuti chii chiri kuitisa kuti wasasungwe. Saka vamwe vakantaura vakati endai kuna sekuru munobatsirwe kana paine mhepo chaichaiyo iri kudaro so muende unobatsirwa. Ndosaka takauya pano. Hongu ndazva kuti kwamajistrate vakazoti endai munotaurana. Makazonotaurana kuti takaenda kubuda panze wachitaura iwo kuti mapepa ndo anga achifamba bedzi. Isusu inyoresa kune roya anga achitiitira tichiwa pabepa kusvikira iwo roya akatinyorera anga achiti takuda kuti wekumalawi wauye ndo wachazokuitirai mapepa enyu ese ekukupa imba iyoyo. Saka iwo wekumalawi yakanga yanyorwa naiye roya wacho yekuti munhu yanga ari mubva kure. Saka isusu hama dzacho nekuti muri kuita nyaya namai avo vari vega takuda kuti hama dzacho dzichiuyewo tione kuti nyaya iwane igona here. Saka iwo wakabva wawithdraw nyaya iya zvikanzi angatimbomire nyaya iyoyo tione kuti nyaya tinoita sei. Saka kuvhara kwakaita nyaya yacho nanhasi hawana kuzondidaidza futi kana kundifonera hawana. Saka handisi kuziva kuti iwo zviri kuvafambira sei. Asi kumwe kwandakatorwa nemumwe kunzi endei mundoone ndakazoona vari kukusha mushonga pamba ipapo mukwacho wachisaidzira waya ndisingazivi kuti ichokwadi here changa chichiitika kana kuti ndezvomaziso mangu zvandakaona. Saka ini ndatouya kuno kuti ndibatsirwe nekuti zvakaitwa nevanhu iwawo hazvina kumira zvakanaka ba. Kutori neimwe imba iri kuelo yemunin'ina murume wangu iyeyo muroji akambotanga achitipa mari yerendi iyaya nekuti akafa wanga asina mukadzi. Mwana muroji wayo akabva atanga kuti mwana wake musikana akabva atanga kudanana nemumwe murume anonzi Chirongo anogara kurokesheni ikoko ainge achiita nezvemusangano izvo. Saka akabva ati ndokubatsirai akabva apindira munyaya iyayi obva aenda kuhead office kundotaura naye kuhead office kuti imba iyi havafanirwa kuti waitori kuhead office kwechi kwekanzuru kuzengeza 4
zvikanzi imba iyi vanhu havafaniri kuti vaitore imba yemunin'ina wawo nekuti mazita avo akasiyana, nekuti murume wangu anga akatora zita rekwababa uyo bvatora zita rekwasekuru. Zvikanzi imba iyo haifaniri kuti waitore ba, imimi regai tikufambire nyaya iyoyi, titore imba iyoyi, nekuti avo vanhu zvashata nekuti mazita avo haana kudini, haana kufanana, vatatotorerwa futi imba iyoyi. Saka ndokushaudza kuti zvakamirawo sei. Saka yekuzengeza yakatorwa ikaiswa mustarani. Wakabva wafambira ndiwo, handizivi kuti ndakazongodzwa nevamwe wandikanga ndaisa ipapo kuti nokuti mapurisa angati hazviti mutore turumuziko hausi yese mugare. Mungamugara mumwe muroja, munogara mumwe muroja. Saka kugara kwakanga waita wakabva wazodzinga waya wandakaisa waya wati imba iyi ndeyedu. Imi muchibva ipana. Mai avo hatichawapi mari yerendi. Imba iyi ndeyedu. Ivo ndo varida kutoba mari imba isiri yavo. Yabva yavatora imba iyeyo. Yekurusape yakakura zvakaita sei? Kwarusape paruzero. Yamakatengeserwa yakatorwa nehama yaJacob. Yamakaendesana kukoti. Ndepa muM. Yakakura zvakaita sei? Iyoyo tiri kutoiwa ka1 side asi mamwe marume angatosumuka chaizvo akutosvika pawindo level. Nemasaidi ese, saka yakabva yasara yakusvika pawinda. Mama muchiwaka marooms mangani? Tanga tichiwaka marooms 3 tichipinza dining naye. Saka iwo tongoti vari kutora maroom, vari kutora emari, vari kutora maroom 3. Okay. Alright, ko dambudziko rekurwara murume rakamira sei? Izvozvi kuuya kwandaita kuno ndatouya nekuda kweuri kurwara. Ari kungobhridha chete zvisina nani stop. Saka ndotarisira kuti kufa kwakaita umwe wacho pamwe ndikamuregerera achafa futi sezvakaita uya uya ndikatambudzika ndikazonoraswa kukadaro. Akashaya anga nemakore mangani? Anga ari wa83. Wa83. Akarwara kwenguva yakareba zvakaita sei? Akangoita mwedzi umwe chete badzi achingorwara nemusoro achibva atofa. Okay. Handiti. Wakati chisikana? Tinofana mwasimbereko. Ndi right. Dambudziko rako rakamirawo sei raita kuti ubatane nehama yemuchitande tinotsvaka rubatsiro? Dambudziko rangu inini ndiri kugara ndichiteera. Ndakatanga 2013. Mangwani makore mangani? 2013. Alright. 1993. Alright, watanga 2013. Saka ndaita zvekuti 2 weeks pamwedzi. 2 weeks pamwedzi. 2 weeks nendi right, 2 weeks. Kusvika ndakuti kana kuti pa 2 weeks ndanendi right dziadzi. Ndikangosangana nemurume ndobva ndatotanga futi kublinda. Saka ndakazoti izvezvizvi ndangoti kana ndikazvitakura zviya ndinenge ndiri right pa 9 months. Pandinongosununguka ndobva ndatanga futi. Saka ndobva ndakafunga kuti family planning. Saka ndachinja type yese ndatopedza. Saka chero mazama angu anenga mukaka kubuda mvura. Saka izvezvizvi dambudziko rinongondinetsa ngoti apo napo izvezvizvi tototi zvatonani zvekuti handichanyanyi kuita zvandaimbota zvekudhonza kana kuti kana 3 weeks ndichibhuda. Izvezvi ndangoti kana kuti 1 week and half. Saka ndotoona kuti idambudziko ritongwa rakamari mandiri. Saka mama ndichingovataurira kuti dambudziko ndo zvazviri ndichimbofambawo but hapana change. Saka mama ndokusvika pakuti ngatimboendei kuna sekuru watiri kuona vachibatsirawo vangu. Kwauri kufambawo ivo vanoona kuti vari kuti dambudziko rako riri kukonzerwa nei? Dambudziko iri ndakambowaka imba yekutanga. Imba yekutanga iyi wakanditi wamwene wenyu ndo wakonzeresa kuti munge muchibhidha kudai. Hausitomboda kuti mugare nemwana wavo. Zvechokwadi imba yakazotopara. Saka zvakare ndawaka zveimwe imba asi zviri kuramba zviri kudaro saka handichazivi dambudziko riri kubva papi. Kuti vese ndana amwene vari kungo. Handichazivi manje. Handiti. Kuna nachiremba kumahospital wakambonobvunza kuti chii? Ndokwandiri kuramba chingochinjirwa family planning. Okay. Handiti. Saka ndati ndimbochinjawo dzimwe nguva. Alright, pakanaka. Sekuru. Yeah.
manzo kwamatambudziko maviri akatarisana nemhuri hanzi imba zvazvanakira munin'ina wenyu kakashaya handiwo mwana we saka hatizi munin'ina kana kuti mukoma avo vababa vobatsirika sei? Vanobatsirika sekuya kwavaita. Isusu kuMalawi mutemo uripo ndewekuti hama yako kana yakabva kuMalawi unonyura nayo kusvika mumatope, zvisinei kuti zvakafumira sei. Saka zviite kuti munhu nekuda kwokuti iye sekuziva kwake iye kana akati akatola apa ndingati azoona munhu aenda kuright side kureva kuti mudzimu yama yawa yafemera munhu uyu tichasangana musi wekoti yacho ndichatofeka chikofia nenkangi wangu kundomira sehama yemufi, nokuti hakuna zvinhu zvakadaro zvinorwadza kuti baba vakashanda nyangwe akaita mwana 1 kana vana akaita 2 but autore imba nekuda kwokuti iwe uri kushanda mukanzuru, autore imba nekuda kwokuti nokuti iva pavari apa mukatarisa pavari vabva kure vese kuMalawi vakabva vachichengetwa nemusangano waZANU-PF. So pakuuya kwavo vangatori musangano waZANU-PF. Saka musangano waZANU-PF hauite kuti utore dzimba dzevanhu veZANU-PF ichimbafa. Musangano waZANU-PF unochengeta munhu wese. Ndofunga kana nhasi kana nezuro ndakatoteerera nichinzwa so president achitaura nyaya yekuMozambique, Zimbabwe neMozambique. Kula kuti ZANU-PF haina kuipa. Iye munhu akaita izvozvo ndiye akaipa. Saka chinhu chakaita chakaipa ichocho ndo chatakuteera isusu achapora. So vabva kwaRusape kuuya kunongo ini nchaenda nawo kwese kwavari kuda. Iyo nini ndichatakura mai avo kuita mai wangu. Asi ndichafamba mwana uyu zvatazvo chirwere aiwa zidikidikiso. Chirwere chakuti anoenda kunguva nekuda kwokuti amwene vapesana aiwa mwana wamchawa newamchawa. Sadaka isadaka, swadaka iswadaka, sadaka isadaka, swadaka iswadaka. Saka iswadaka yekuMalawi. Saka isusu hativasiya akadaro. Asi ndongotaurira kuti iye wacho akaita zvinhu izvozvo kana ari mumwe kana achienda pamberi pemajesty ngaanovaudza majesty kuti takatonga zvisirizo vanhu ngativadzorere imba yavo. Uyu agara atora profit isina iye asina chidhina majesty achazoona. Uyu atora chidhina chisiri chake, chidhina chekubva kuMalawi munhu kuuya netireni kufamba nesoka. Iwewo uzongotaura kuti ndatora imba yechembere kana kunzwa kuti sisauna nokugona kunyora chete. Wallahi alhamdulillah. Ipapo ndakapamira ipapo. Kana akatoona nazo chiYouTube ngachaye phone tachapola sorry ndini ndakatola imba iyoyo. Mari iyoyo ndikutaura shuwa majesty achatonga nyaya yakanaka. Iyi ndati vachadzidza kuti itatora imba yeBlanda. Achamuona Blanda akanonoka achapapuliwa mumba imomo. Wallahi. Tatenda sikura.